Right. Aiwa ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa panapa Saint TV basa ichienda mberi. Zita rangu as usual andichinje ango Saint chanzvadzi chamai venyu. Gotwe remba mana mama asi nhasi handina kugara ndega. Ndakagara na my father. My father. Right, DJ Sparks is his name. And it the biggest podcaster in Zimbabwe. DJ Sparks. Murise DJ. And it I'm strong. I say my works. I'm a workable zama to push it. And it yeah. No kumbira kana kubira. Chibasa chedu ichochi chavanosvora. Ndochirutoita kuti tidii tisarire nenzara waize. And right, DJ Sparks. Ndati timbouya panapa tingogara pasi. And unozva sema content creators. Kune mamwe content creators ari kunzoko akasiyana siyana. Vatinotarisirwa kunzi tinenge tichibata navo nevamwewo vari muindustry but tisingabate heduchi navo for some reasons haungazowirira nemunhu wese nekufarira nemunhu wese. Ameno DJ Sparks panyaya yeukama wamunoita nemamwe mapodcasters. Kune mapodcasters akawanda, kune mablogger akawanda, kune macontent creators akawanda. Paujournalist andichaziva hangu kuti muri papi but kune yeah, ini chandinoona muindustry ndinokuti pane pamwe pacho pekuti software inomunoklicka mungonolinga. Alright. Mega. Pamwe pacho zvinongorambawo mungoratidza kuklicka mungoratidza kulinga zviriko kumaindustry ese noti kuti edu chete. Then I believe futi kuti life is spiritual zvinobvira kuti pamwe vanhu vacho tataratidza kutowirana muspirit chaimo pamweya. Wambona mumwe munhu kuti iwe unobva kuti papana angosangana naye takabva tangoklicka so. I believe kuti maybe takatoklicka muspirit kudhara because ndobelieve kuti zvinhu zvotanga zvaitika in the spirit then zvozomanifesta paground. Saka kuna mwana kuti takasangana nawo muspirit takatadza kutowirana nawo kudhara. Saka patosangana physically ka hatitombonzwanani haticlicka hazviite sei. Zvine zvakatongodhakwa. Zvakatongodhakwa. Alright. Saka soti everyone unofanira kuwirirana naye. Soti everyone unofanira kuwirirana futi naye but isusu tinotira by all means kuti ive nice kune munhu wese. Ungozamawo kuti ive nice kune munhu wese. Though chibasa chedu chisingatitendere kuva nice kune munhu wese at the same time. Because wonaka pane zvimwe kusava nice kune vanhu vese indofunga kuti pamwe pachona ndepekuti ukataura kana kuti ukadzokorodza kutaura chinhu chezvinhu zvandinenge ndaita inini ndizvozvo nemo zvandaita but iwe ukadzokorodza kutaura zvinogona kusandibata nice. Yeah, chandakaona ndechekudewo mabasa anosiyana. Yes. Angu mabasa anosiyana. Iwewe ukaenda kubasa kwaGad wepabhengi ukanomira panhu pavasingadi kuti pamirwe unogona kunzwa God achiti imi bvai apa pokunomirwa ndeuku. But doesn't mean kuti God haasi munhu aripo kana God haanzwisisiki ashandike naye. But pane pamwe pacho pekuti nekuda kwebasa ane zvimwe zvanofanira kunge achiita. Saka nekuda kwebasa redu isusu tine zvimwe zvatofanira kunge tichiita. So vamwe vanogona kuzotadza kuzotitora zvakanaka votifunga kuti tiri vanhu vakashata but tisi vanhu varipo. Tisapose kunge tichiita basa redu semaitiro atofanira kunge tichiita. Mino kana panyatsobatika neexample apa kuti haufaniri kuti wakaona munhu kuchikenini kuti vasikana kuchikenini ava vaiti vanovhaika vanodairira ukasvikeyo vane zvimwe zvavanoita just because ndo maitirwo avanoitwa basa ravo. Saka ukasvikepo apa ndika woda kutenga iwewe nechiko nemari yekumozambique anokudzai kuti aiwa yekumozambique munomira pasaidi haishande. Saka vanhu vazhinji havafaniri kuzoti vasikana vekuchikenini havaite just because varamba kuti ushandise mari yako yekumozambique. Ndo zvakafanana negraft yatinoita. Graft yatinoita isusu tiri mapodcasters tinodiscassa nyaya dzakasiyana siyana, tinodiscassa nyaya dzevanhu dzinenge zvichiitika macelebrity. Then tataura zvatataura isusu vamwe vanozozvitora nyaya idzi nemafeelings avanenge vakasanganisa. But doesn't mean kuti titori vanhu vari bad, titori vanhu vari boy, kuti vanhu vanototiziva chachevo vanolinga nesu chachevo vanotokudza kuti vanotoswereka nawo zvakanaka. But wo kana tiri pamberi pekamera tinenge tiri pamberiwo pane pari pabasa. And also inini unozwa kuti ndati nditore mukana unoyu DJ Sparks. I think you understand vision zviri nani. And
You know, a lot of people vane mamu maonero avanoita Uncle Saint Yeah, man. sebrand. Uncle Saint toda kuvaona vachitambura zvisingaite. Right. Uncle Saint toda kuvaona vachienda kumusha vasina mari yefuel. Vochikwira Because bhazi. ona chindakuona chiitika pagraph yako iyoyo. Mm. Vanhu vanoda kuti utambudzike. Paunonge waratidza kutambudzika kwacho kwekandika. Wobva watanga kuti God bless you, God bless you, God bless you. Kana Mwari vakukomborera ndika havachadi kuti vaone mari dzavo dzekukomborerwa kwavanenge vaitwa. Ndo problem ndakaita ndakangoona pauriwo. Nevanhu vako vanokufollowa. Vanhu vanokuda kukonda kwana ndaverenga macomments epa ukaenda kumusha apa netsoko sakasiya mota. Vanhu vaiti God bless you angu. Wakaona kana ma-likes. God bless you angu, God bless you angu. Then posvika point yekuti Mwari vakupa pombi. Mwari vakublessa kana kupa mari yefuel. Futi kuti chienda. Havachadi futi kuita sei kuzviona. Vanozviblue tick. Wobva vanozviva zvavo zvavabhowa. But ndivo vanenge vamboti God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Izvozvo DJ Sparks pawakazvitaura ndakafunga kuti hameno zvauridiba ndakazodzokera unoziva kuti you have to revisit mapost. Ndakanoona kuti mapost andanda kuita of recent some few months ago ndakamirawo ndakageza ndiri mutoners anga akuita ma 300 likes. Urikuona pandora? No. Pandangozoposta ndiri padzoro rekufudza mombe. So problem inoita vanhu kufollowa iwe ndakaona zvangu. Amene kana vanofanira kupona. Vanofanira kupona nhasi. Kana vari kutiona nhasi isusu ndivane kuti takubasa kwedu manje tosvika time yatoudza vanhu chokwadi takudza vanhu chokwadi vanhu vachazvifarire manje ukuzviona. But problem ndakaona ndeyekuti vanhu vari papage pako iwo vanofarira kukuona uchitambudzika. Andika kana muchiita zvinhu zvekutambudzika chinzi hapana chakati zvese sese ango vanotsoka ita sendika vanenge vachiti ango Mwari ngakukomborerei, God bless you ango, God bless you ango. But paunozoposta wakapfeka Mwari wakukomborera nesutu wakapfeka kasutu kako vanhu vakukublutika vakurwadziwa havachakomende havachaite sei wakuti angu hamene zvaakuita mazuva ano. Saka ndo problem inoona nokufollowa ende ngavanofanira kupona vafanira kuti vawane Jesu vabatsirike. Because kana Mwari azokublessa ndika vakurwadziwa zvimeke sense zvichionana kuti vasati God bless you. Because vanongoda kuti vakati God bless you Mwari akazokublessa woti wakuwaganzira. Hakusi kuganza ndio zvine zviripo patime yacho but havazvigamuchiri. Vanoda kuti ngowandirawo. Anyway, ndofunga ipapo waita basa wapajekesa. Anditi ipapo waita kuti pajeki because ndiri kuudza chokwadi. Post yekuti inini hazvinomira zvakanaka ndaposta ndiri kumabhorokocho baba inopushwa. But post yekuti ndiri kutaurawo ndiri kutotaura zvine musoro but ndakamira pakati nakei. Aiwanzogamuchirika pasenti. Vanoda kuti Mwari wakubless kana wakublessa havazofare nazvo. Ngavapone. Ngavapone. Masaints ngavapone. Varadzi kuti masaints. Kana vakushuvira zvakanaka kuti angokomborerwa vanoposta une sutu ngavachitende Mwari kuti Mwari uyo ataita angokomborera angosaindi. Avaita se yadahirwa. Manje anobva tanga kutoblutika kuti malikes twakuita shoma havachakomenti. Baba havakomenti. Ndakambodhilita imwe post ndakachena zvisingaite. Haina kuita 30 minutes iripo. Ozoti yakaita chi? Baba ndavhunduka ndakaita 90 likes. Ndine 4 kana 5 macomments. Baba ndakanoidelete ndikaona kuti hazvisi healthy for the page. Unoziya kuti unenge une over 400,000 family members. These are my family members. Havasi ma-followers kwandiri. These are my family members, but my family members. I think iweoka mumune mchiwirirana kwenyu munotoona sema-family members. Inini what I know nezvoti kwa vanondifollowa. Vamwe vacho nditozvara vanotomboya zofollowa inini vayazofollowa nyaya dzandiri kuwapa. Saka agona kunge vachoya vatoti mafanzi mafollowers ana Spraga ana Prophet kuda ana anonga vanonga vakaungana paipa. Saka inini ndongozvati no nyangwe ndakaita malikes mashoma pandichaposta zvine zvavanoda zvine mafanzi acho vanouya takaenda Mwari vachititira zvakanaka. So right nhasi makuseni DJ Sparks ndamuka makuseni ndakatagiwa kwete zvekutamba. Handiti ndakatagiwa ndo handazosenderwa futi mamessages kuti wablokwa oziva kuti ndatombovhunduka ndikati pamwe ndomedzo okay today ndamutswa naProphet kuda kwashe Jose. He called me early in the morning ndichida kutenda my father and baba asati amene chibaba chine ma million followers kuchechi chete kwane vanhu millions
right, all over handiti Alright. vane vana over 1 million uriona pandiro Alright. orangarira achimuka makuseni kuti kuna Uncle Said Alright. baba ukaona Zvekuti isusu masanza awo takuita jealous. wazviona manje first call yangu kufonerwa. so ndoda kungoti my father a big shout out to you maybe vanga vachitogadzi vanga vatoona kuti pane miedzo ichauya pazuva ranhasi saka zvazoitika ndezvekudayo ndabva kufonerwa naprofet kuda kwaShe Jose ndatanga kutegwa nekudii ndo ndazoona mamessages zvikanzi mablokewa and ndazotumirwa iri message because zvefacebook handinyanyodi follower ndobva ndatumirwa iri message nevanhu 2-3 handiti mafamily members zvikanzi madi mablokewa ndokuradzwa kuti kwaini newe tablokwa nani na MB Madam Boss. So vazhinji vari kuti hanzi takablokerwa nyaya yekuti isusu the last inonchi trending stories we talked about Madam Boss nekaunhu kavo katatsisinganyepedu tichitaura chokwadi. No, ina ndambotara nezveunhu hwaMadam Boss. Ndisingadi kuti ndirambe ndichitaura nyaya idzi. Because kuti ndigare pasi ndika totanga kudiscussa mukadzi anotozamawo kupusha hame dzake kuti dzifamba ndika hazvina unhu but for the sake kuti matongobvunza ndika zvakafanira kuti ndinonzwa kuti ndablokwa naniko anonzi kana muartist wekumalawi wandisingaziva wandisina basa naye wandisingambonzwe music yake andingoti aniko MC Gento kana kuti MC Gento wekumalawi kana wekumozambique andika zvonzi akubloka iyo ndimende upeji kwake handimbosi zvichiitika kwaari handa problem nazvo ukuona number 1 then number 2 ndezvekuti zvoni inini ndofunga kana paine mhosva ndakapara kuna Madam Boss yera ndiblokwe I think kutaura kuti zvoni asandamboseka joko raMadam Boss chinova chokwadi kubva ndiziva Madam Boss inini asatambokereka joko rekuti ndakaseka handitombowafollowena handitomboziva zvavanenge vachiita because nditonzwisise zvavanenge vachipinda nayo waiziva but kana wakati blokowo its fine tinova takatoblokawo haisiwetisazvichereti and ndozva ndachida kutotaurawo kuti guys pamwe pacho unozotinyorera mamessages nekutitega kumapost akaita sei you'll be wasting your time why because iwe wakaita sei iwe wakashare kuti wakaita sei ndakashare my own personal experience vanonyepedzera zvavakandiita ndaitova neproof ine havana zvavakambondiita but ndakati zvoni asandamboseka joko raMadam Boss kunova chokwadi havasi Madam Boss chete vasandamboseka vanhu vakawanda zvavafanira muya anonzi aniko anonzi wekwaniko musikana mhani anonzi wasiwe kupiko wewe anzani biwe zhira asandamboseka joko rakeni kubva ndichibva asandamboona kuti anonakidza mavhidhiyo ese andakaona asandamboseka joko rabiwe zhira handitonzwisise anenge saka wonzwa kuti biya kubloka zvangofanira nini nanisa ndakamboendawo page kwaMadam Boss even kutoti vanoita nezvei in fact even if you check on our handi nani no kwete kurwadziwa but kutongotaura kutongotiwo vari kuwaste time yavo you understand kutotambisa mabloko kana mabloko achinzi anonga ari 100 painomboshamisira pakuti mumwe munhu haana kundinakidza isi tinongofinhura vanhu vana toda totudza pafacebook pedu kuti Sparks inondisvota kana nesotongotukwa tongozetu anosvotwa neni takatoenda ina handa problem nekuti vanhu anondisvota mwe andozobloka inini ka vanhu vekuti vanouya papeji pangu andika vachitaura kuti Sparks anondisvota zoita sese andika I think ndozobloka iwo but maybe Madam Boss vakangofila kuti ngandingwabloke variko konyangwe sendamboenda papeji pavo and ine handifungi kuti vakatoboyawo pangu munhu wese zviriko nini handiseke majoko avo asekesi kana neni handinakirwe zvangu like handisi munhu anonakirwa kati kubva pakanyimwana pawakapiwa namba kabluti no ini munhu wandaitombomborerwa naye not majokes obviously semunhu inspiration nyaya yekuti munhuwo aikura achiita zvaari kuita you understand and even up to now handina problem nezvavari kuita
handiti Eh, vachikurawo ah, vanenge vachitoinspirewo mamwewo plus pamwe maladies. wachazoita majokes atichaseka You understand? apa wagona Inini handisina kumboseka kucomedy, I think you know, in macomedians andofollowa mashoma. vakawanda vanhu vanoita Understand? majokes asingasekesekani Mm. havasi vega Asingasekesi vakawandisa. vakawanda So it's a waste of time, handiti. But anyway, tingopfuura neipapo kuti vamwe vanhu vavo mawiri aita mamessages vanhu vanga vachirita ungati big deal stereki. Indatombofunga kuti ndablogwa nazuka ke. Thank you daddy. Alright. Ndatombofunga kuti ndizuka handidi. Baba funga kuti ukablogwa nazuka akakubvisa pafacebook ndiye wandinoita problem. blogwa Anditomboziva. Hanzi kupage kwavo vaposta vachiratidza kuti vati block. vanga vachiratidza vanhu vasina Vanhu vavo. kuti ava ndo vandakabloka Yes. So guys, ndangoti tingodarikawo nepo because yaitwa kaitwa ka breaking news. kaitwa kadhiri Kadhiri. harisi dhiri Aiwa harisi dhiri. ini voice aloti kasi kadhiri Anzi umngameli lo umnyaka. Uvambukile lo mnyaka. Right. Anyway, so DJ Sparks, we've got a lot of people, right? Over the years, wapinda mu game era. I'm sure wakutopinda kuma 5-6 years uchirana chinhu ichi. And you have seen a lot of things. Waona zvinhu zvakawandisa sa DJ Sparks. And uchirungoona zvinhu zvakadi zvakawandisa. What's your secret kuti urambe uripo? Because tikada kutaura kuti over the years kune maartist akawanda auya achibuda. Handiti ukada kucheka kuti mucovid taiva nana Jamaster akarira zvokuti paakakwira ndaitofunga kuti haadzike, but now akutoita songe asiko. We have got a lot, just to name just a few, but iwewe waramba uri chingopusha uchiramba ndaramba nchipisa wageramba uchipisa. Zvandobhiliva zvangu handingati ndaramba nchipisa because ndikutotrai kutopushawo kuti ndirambe ndichitozopisa because problem itika muZimbabwe munomu vanhu vazhinji kugutsikana nemalevels avanenge vari then kugutsikana nezvavanenge vachiita kuti zvataita izvika izvi ndokupisa isusu kutofungura asati akupisa toda kutozopisa ubatamedza izvo. Saka mamiri akaita zvinhu sofa ndika ndikutoda sekuti asati atombopisa asi tofanira kuzoita sei kuzopisa kuramba tichipisa even 1-5 years uri muchigame. Nana 5 years ndiri muchigame but handingoona nje kuti ndiri zvinhu zvangu zviri better than zvanga zviri nezuro. And I'm grateful and I'm happy for that kuti at least pane improvement iripo pane zvanoita nezuro unoita nakuzvita nhasi. Saka but zvekupisa chaizvo asati apisa edu tichida kutozopisa paine level rekupisa ramuchasvika. Mwari wakati tiita zvakanaka pakuti tichatopisa chaizvo. Kwozotiwo kune nyaya yekunzi DJ Sparks usawirirana nanhingi comment section and sometimes toona senge zvavafanira na Zigo and vanondishota sendakara muzotamba naZigo uyapanapa Zigo wandakarambidzwa kutamba naye ndeuyu. No, ini zvondishota hamundiudzira vanhu vekutamba navo hamundiudzira vanhu vekuinga navo mukoma akusiya ga akunatsouya necheya ini zvondishota. Uyu mukomana anonzi Zigo uyu anditi inini pamazuva airwa naProphet Miracle Paul and he's not my guy. Obviously I don't like that prophet. Sezvatamungotaura kuti haufariri munhu wese anditi ndakutofarira Prophet Tifred ndakutomufarira akaprova kuti ichi he might be, not kuti he is, he might be a true man of God. Ndichiri muongororo in Tifred the prophet handingavarerutse muvati Tifred. Alright, ndichiri muprocess. Unombopfuura nekuofisi kwavo. Serious? Don't make an appointment. Just to go ungosvika pagate. Unongoassume out my working hours yekuti varipo. Alright. Ungosvika kuti ndoda kuona prophet. Ukanzi mamine appointment iri unoti alright. Because God always be a God. So ndandichi ndinayo. Iwe vanobva vafonerwa kunzi pana angotsendi panzara kuti anga ine appointment neni. He will not tell you. Alright. Trust me, you'll come back with the testimony. Unoona ndakazviita kunani izvozvo.
unozwa ndakazviita kunani ndakataimira Prophet Walter Magaya vachigadzirira kuenda kuchechi, then ndakatsvaga information kuti vanobatika sei, zvikanzi everyday vanowanzodarika nekuguest house, then ozobva nemakomana kuguest house vachienda kuchi, then ndakangonosvika no Jinimbi Light ndakatombomuti ndiri ndoda kusanganiswa naProphet aindi blue tick, handisi kuda kutanga hono asi aindidi Bluetooth. Every time pandomuona akaisa pastatus ana Prophet ndaiti chimbonisanganisa nani ayo Magic, a big shout out to you. Ngaagara achitora ngaagara achitora ngaagara achitora. So tiri kuti muchinda uyu tainzi takanzi inini handichatowiririrane naye sezvandakaudzwa nemasains kuti hanzi ndisawirirane naZigo, kwete only pacomment section. Vamwe vaifona kuti saint uri kuraya brand rako pauri kumira nani, pauri kuassociata naZigo. Ndaitonzi zviri nani kuwirirana naDJ Sparks, bandasara futi naSparks wakapedza kuti Sparks achakukanganisira. So why ndaita kuti Zigo uye panapa handidi ndati vanhu vazive kuti Zigo, he stands for what he believes, whether zviri wrong kana zviri correct. Zigo always fight zvaanobelieve. Okay, pahondo yaaiva nayo naMiracle Paul wakanzi uchazviona naProphet, pane zvazomboitika wakanzi uchadii iko pa hanzi uchabvira. No, I think ingona chinhu Zigo ndiyo ukona vanhu vanondishota Zigo inoona kaita sei. Handisi kuda kuti tinyanyotaura nyaya yaMiracle asati tinyanyotaura nezvake, ndosaka ndakuda kuti kudivheta nyaya yedu kuti ibve kuna Miracle because toda ngovangarohwa nemalosi kwete isusu iwo ndo unorohwa kwenemalosi ndine shield. Saka but nyaya iripo ndeyekudayo vanhu chavasingaziva ndechekuti zvoni vanozongona takagara takacola down, vanobva vafunga kuti ivo vakangwana sei kuti darika, vanozviita zvezvo kufunga kuti kana munhu achizikanwa vanofunga kuti akapusa stereki, vanotora pfungwa kuti mupana wingi, mupana Ronaldo, mupana chii, vofunga kuti ivoka vane brain stereki kuti darika isusu nekufunga sei kudarika isusu. Isusu tinoziva Zigo better kudarika munhu akaona vhidhiyo raZigo achitaura kana aine narrative yaida kuburitsa pavhidhiyo yaita sei yaiita, obva muona semunhu asiri bho. Zigo munhu atori bho zvekuti nini ndokanjudza vanhu vanondifollowa kuti zvinondisvata singaiti zvekundudza iwo kuti zvoni seyana Zigo ita wega ita chichi Zigo at one point nini ndakutoda kuti ndatosiya ndakuti haga ndingoita life yangu zvangu ndichingoita kuYouTube kwangu chedeyo, akandisimbisa kuti hano batika kuFacebook. Ndako kuFacebook wega kutanga kundudza kuti Zigo abed saabed munhu yakuti zvoni akaniti uya uku vanhu vapaone pese papo. Saka vanofanira kuandastenda nyaya dzekuti vhidhiyo iri kuitwa nezvaro iyi handiti riri kuitirwe chii, point ida kuburiswa ndeyekuti vanhu avasangoita masaramusi, vanhu vasadhipisire chii, vanhu vanozonyanyodhipisira tozosvika kuti ona zvakazodai why ndadana Zigo for the first time after ndanzi ndisatambe naye ndamira kutamba naye right kwachona nditi zvaida vanhu. Guys, one thing you have to understand ndezvekuti we are family handiti tiritori family, saka kuti ende mufamily ka aziroti unofanira kufarira munhu wese ari mufamily machona. Unongona uchitoti dziblast dzemufesi uyu dzinondibowa waiziya, kana sister nemufesi uyu kana kuti mudhara wemufesi uyu, but iye uchimudi usina problem naye. So it's like that. This is our fellow brethren. Takada memory card wana ichi unochiziya ichi tatisina ichi chikwambo chekwaZigo ndinati kushandisa nhasi ubona. Saka ndakada chini chiti basa riitwa ndika hapana pandingakumbira wanda makanika wekuchitungwiza kwandika just because anondifollowa. Because in what I think hangu is sema blogger handiti we are a community first before there is a community of fans and she probably saint ndakangazana naye asati ane 100 dansa ndane 10,000 followers, because my subscriber andona we already know
saint achitonzi ango achidii handiti same naSparks ndichitanga kudzoka muZimbabwe Sparks akasvika akanditora tikadii handiti time iyoyo hapana kana aitombopisa hatisi kuti tiri kupisa but my point is ini ndichibva kuSouth ndaita politics Sparks anga akatocool down handiti and then totanga kuita map up tichichila tichita sei kusvika vanhu vasvika pavanenge vari. So we have got my content creators who are ashamed of us vekuti takatanga now 3 years but now we look like we are staying to their brands kuti zvinhu zvako zvikabudikira Zigo zvako zvikabudikira Saint chichichi handiti whereas vanhu vari kufudza kuti Zigo is not a good guy handiti zvafanana nechinhu ichi almost content creators anoshandisa Zoom muZimbabwe akapiwa manotsi yana naZigo which means there are higher chances yekuti video rauri kuona painternet kana riri racontent creator video riro that idea came which means you are now able to watch it because Zigo akaita sei akakuudza that akacontribute Zigo wacho it's not like zvinobva wakazowana from heaven kuna anonzani Dr. Clarence vakatigarisa pasi ndinakunda imwe musi vatinyoresa manotes ndakabata bhuku kudai uchitanga kufunga uri saka OBS yandakaintroduce naDJ Clarence zvoti tsipaimbona ita OBS what indandaitichwa nani naDr. Clarence zvonzi Zigo how are you able to think like chichichichi handiti yes munhu unenge une pfungwa dzako but inini ndikuti ndakatrainwa naGambakwe whether you like it or not kana kuti DM kuzona jina ndisinzwa Gambakwe handiti is the one who made it possible for me to be bandira handiti sarati unenge tichikona ningi zvakati muchitichana muchina makadai but vamwe manje ndinoita ninge uzwa nemafans kuti no konende yamuri kuita kai yakabudikira Zigo konende yaya there was time yekuti Zigo you remember ndichiuya every time kustudio uchindiudza kuti Saint dai wadaiwo Zigo indiritonetseka kutoti chakati ndochidownloada sei ndichichiisa kwakati so Zigo kuti zvinonetse chingobaya chakati uya pastudio totoshandisa wifi and I remember that time upload a video vanhu vachaziva kuti kumashure Zigo naSaint vaita sei right vabatsirana paunozona picture raZigo akamira naSaint chauringofunga ndechekuti Zigo akashatisa brand ranozasi plus wona zvoti kamanya dzema brand nini kuti isusu inini I don't believe kunzi brand razoitwa seiko brand rasibidzwa nani utangoto wakasvika yoga uchasvika utonzi pa brand raSparks ma-followers achinzane 300 followers utosvika uchinzi ava ndo chairman ndo mazichair ndo mazisofa ndo machi no isusu tine maitenda toita zvinhu maybe ndokusara kwacho vari kumberi ngavaite maitira vanoita because ini hamungandiudze nini kuti nini handingazoshishidziwe zvikunzi brand rinosviba andikuona musi wakaya Zigo andikuona pana vanhu vatoti Zigo aite politics muchangobatwa paAirport ndakasvika ndakanomutora andikuona ndichoti ndozvekupenga izvo wabata mese yacho zvakaita zvekupenga totaazve kuti zvozvinotyisa pana kunzi brand rako rosvibiswa naZigo brand ripi ko ine time yodaita politics chaidzo kwete dzekunyepa kana neno ndatombokuroya achinoza ndikuya musoka ndikusvika paAirport na 10 na 12 andika chichanga ndinacho papo ka kwangu kutofunga kuti ano rasta vatase vatobatika aiwa wabatika sati ufanira chi rasta mumwe munhu chitomudza zvone anotora Zigo ndikuti Zigo ita politics ikira muchabva mabatwa paAirport ndikati wangu akati chotamba here tichoenjoy takakula down saka point yandiwedza ngomburisa fanike pattern yawo yebrand I want to tell you something which is common in Zimbabwe concerning my brand in Zimbabwe hamuna a brand system inoreward a brand for what it is really all right mabrand ari muZimbabwe they are pussified brands anodipisira pussy in what sense when you look at vanhu vane mabrand endorsement akawandisa in Zimbabwe they are ladies and what my ladies they are not just ladies but very very beautiful ladies with minimum to zero talent that's why some of them Sparks achiti handizve ndakapedzwa kuseka majoka awo ndabva namoseka handiki and ukada kucheka those brands vanotoziva kuti isusu takapinda nekuda kwerunako
so they try by all means to maintain Runako runako nekuitira vanhu ndopatiri kuti manje to an extent kuti ma- vanotemper with their own god given bodies kuti vange vari vanofadza mafans ango mamira ndipisa ndiri kuti macorporates emuzimbabwe ayo tangotitaure chokwadi iwe kana macorporates kune andandimamira watondipizira macorporates nemabrands anoona toda kungotaura kuti because there's someone who's watching who wants to be ada kuti nini vanhu vachiona ndoda kuva friendly kumabrands nemacorporates anenge achida kushanda neni. Let me tell you, look at vanhu nemabrand endorsement akawanda muzimbabwe. Ma-beautiful ladies, vamwe wacho they don't have to be followed. Vanonanga vatori nesmall following unochi vanotorwa nekuti vakadzi. You can actually see 2 comedians vari kushanda vari 2 vari mukomana musikana yellowbone akanaka nemukomana angori mukomana vari kuita maskits vari vese every day, but musikana anoita 10 ma-endorsement musikana anopedza kutofamba kana rimwe zibhenzi rakaibva obvious mumwe wacho achitofamba mukomana tenda angochila naye kunonzi kuairport anditi that's the painful reality yemabrand emuzimbabwe. I thank God that I realized that earlier. Zvakandibatsira kuti ndisaswere ndichinoka madho ndichiti ndokumbiro chichi chandiri. We have got ma-comedian anogona ana Chief Ben. Then we have got ma-comedian asingagone ana Sister Ningi. But Sister Ningi wachitonzi ndiambassador wekakambani keSolar Ningi. Ndiambassador wekakayo baba so jumbo. Alright, Mirai, kana vachida ma-brands are clean. You know why I don't care about being a clean brand? Over the years dzandaita yai clean brand hazvina zvaitonduraisa nenzara. Zuva randakatanga kusviba tichigara mapodcast ichidii ndo pandatanga kuona maviews ende mariwo yakatanga kudi kuwedzera. Ndoda kuti unzweka dai kwainzi kuva very clean kunoti baba handifunge kuti agara kudai pane anofana ane mubrand ambassadorship wakananyanya kutoti whether uri clean anditi if you don't have the looks anditi if you don't have the nyashi na nyashi stirechi makoro what if you don't have that anditi you are never going. Kune mamwe ma-comedian echisikana atinoziva kuti they don't have any talent at all. Ndo vakawanda vacho. They are representing ma-international brands and ma-representative in Zimbabwe muno manditi. Don't think kuti vakachena vanhu yava. Vanoroka ma-marriages evanhu. Vamwe vacho vakatombolikisa ma-6 tinotoziva kuti vanodai. Vazhinji vacho havatorina talent to the extent yoti vanotsvaga Sparks wekuacta naye. Sparks anoramba ari paground kana atonga atori netalent anotanga kuti uzodona ivo vachienda to greater heights. Saka the point ndeyekuti mabrand of course akauya akanipa 1000, I thank God. But I would rather be like Taiti wekuti his number 1 brand sponsor is YouTube, it's Facebook. Anditi Nyati family, it's Facebook, it's YouTube anditi. Iwewe how is it kuti mamwe ma-comedian ane ma2 million 1.7 million mane ma500,000 they get 20 ma-brands. Nyati na manonzani Nyati na anonzani Nyati na Taiti chii chinotariswa Taiti kuti aite brand ambassador wenyaradzo kana Tari Martins ine repatriation plan kunonzi kuchiuko kuSouth Africa. Chii chinotariswa Taiti kuti aite brand ambassador wenyaradzo or Doves or any other big company. Anditi chii chinotariswa Nyati chinoita kuti vamwewo avo vaite mabrand ambassador vemakambani yese. Hapana, ndosandi kuti zvonikuona chii wangochitaura ya kuti mabrand whether iwewe uri clean kana hausi. Ndaipitaura nemumwe mufesi akaya panapa achizviti anoziva stereka achizviti iye
mabrand kudhila nemabrand akati ona iti Sparks naZigo wakasviba andika we have angosigned anoita zvecharity asimudza vanhu nakuda ichitima we have kunda ichitima why vanhu vavasi mabrand kunda ane brand rakachena kunda hatokutseki nemunhu ona kunda inyauti kagara izvezvi tichita kutaura vanhu anonyarara nenge achingoseka kuchena kwebrand ini ritori nani ndinotombokopora vanhu pandakaona kuti hazvibatsiri ona taterishas hapana hapana zvemunhu pepe anyway hatisutaura zvani but otasa brand why ivava vasuta sei saka inini handiti as a content creator or someone who want to make it online in Zimbabwe primarily make your source of income be something which is totally detached from a corporate in Zimbabwe. Tell them that I don't need you. I'll get my money from YouTube. I'll get my money from Facebook. I'll get my money from even my SME. When you actually do $100 on the post for a picture, draw my sponsor edu you have. And if I want to sponsor my home, brand now we always friend, but when one way to my brand, Dachitesa Chibanda Media, not a big shout out to him. I'm very proud of this young man. And it Chibanda ndofunga katombostaura ndindakamwinspire kuti anga ari pachinhu ichi aitoona zveshuwa mafirst days achitodi right ozoti akupinda million subscribers followers on Facebook. Yes, do you know that is the first blogger ari kutanga kupinda million and why vanomutuka Chibanda anogadzira madrama chichi anoposta nganga kubva makuseni kusvika manheru anoposta mabishu reality shows kubva makuseni kusvika manheru ende chinorwadza nchoti vanenge vachitiri kuda zviclean but ikoko ndoko vanenge vakadi anoita millions of views okay isusu tovapa zvachona zviri clean vanokublutika but ukati utanga kuposta zveng'anga nezvemabhishu vanotanga kuuya vachiti angosenda muchaziva zvamuri kuita. So all you want to see kuona vanhu ndichitambura idzo ng'anga they are parts of our very important community because tradition yedu ndeyeng'anga maprofita nemapasta nemachi handiti zvinhu zvatagamuchira ende tinozvifarira tozviembrace but doesn't mean kuti we should trash talk and see ng'anga unge zvimwe zvinhu daipa titorina ng'anga ingadana sekuru wakafa neflu nechii but vaipiwa makwati neng'anga idzi vaita se vachirarama then mahure acho they are a very important component of this society. Dai kusina mahure ingadai manzwa nekutorwa varume venyu nevanhu vanonatsotora chaizvo vane nari kune mahureakati tinovatenda kuda se vari kuhura vari kubvisa ghetto youth ngura they've got rights they've got anona sex is something which we were given by God even muBible dzanga dzirimo ntsvinzva mahure unonzwa Judha achinzi akafunga kuti hure ari akatonorara akatonzi uyai inonzi chi nembudzi yekubhadhara chichichi it's part of the community. Saka mBhayibheri mamene mahure chinotaridza kuti paitike mahure munonzi muZimbabwe chii ende Themba Mliso yaitocampaigna nguva yemaelection vanotonzi mahure chichi kutori nemahure anotouya kutonzi mahure anofanira kudai mahure ende mahure aya andiri kuona kune maorganization anotorapa mahure mahara kutori nemaclinic hatitodi kuti afe atozoita kukonda zimbabwe inenge itori mistake tori maclinic ati uyai mangwana mitese murapa so those people they've got the right to be heard isu kana tichienda majeri tichinointerviewa another chance tichiti repatriation society yakadaro handiti tinotaza kuinterviewa mahure chii everyone has got the right to be heard kune mutemo muZimbabwe unonzi access to information what chichichi handiti yekuti everyone have got the right to know anoona saka isusu information whether takupa yehure kana titakupa yamufundisi but pang'anga aponaka wani ng'anga isingachandinakidze inonzi Musundagore tangoti ndingodarika nepo tisataura edu zvakadi Musundagore ari varabari yangu no inini Musundagore ndiri bondo anonopiwa mari yangu ayo ina ndichanakirwa ndangoti hangu tingo Musundagore kachiza yakawarairwa bana still ngapota achitoonawo Musundagore but anyway thank you Zigo apa pasina pona zvakawanda guys andi tangoti tingogara pasi anditi
mungozwa kuti aiwa isusu we are okay kuno kwatiri and tiri kutoita zvatiri kuita. Chandoda kungotingodza futi vanhu DJ Sparks, musapinde pazvinhu zveonline nemoyo wese zvekuti unopesa wakutotadza kurara vanhu ngavasandinyepe kuti waya peji pangu zotsvaga inini waya kuzotsvaga zvinhu zvandikuuya nazvo ukunzwa maproducts auri kutengesa vanondifula inini kundiita sekuti inini ka vanhu vanoda kuuya kuzotoona inini stereki vanhu vanenge vauya kuzoona maprograms andoya nawo vanofarira maprogram andoya nawo vacharamba vachiona kana chinge neprogram vasingafariri unongokula down woskipa hapana anenge achibatirwa demo pana yako yaunofarira uzoona takaenda kuna vanotifarirawo bo. Big shout out to you. Right, so guys, thank you very much. Angotingoya tingozokuratidzai pavhidhiyo roneri usaite zvinokukachidza usapinde nemoyo. Be nice to others. God bless you so much. We love you so much. You are very important to us. Without you, hapana Zigo, hapana DJ Sparks, hapana Saint, hapana vese vamunofollowa. You are the best. From Uncle Saint, DJ Sparks na Zigo, hapana. For now, it's much love and God bless.